Guys, can you please share the main page? Share the main page, guys. Share the main page. Share the main page. Kana kutega vamwe ku main page. Share the main page. Tesouro,
Vachaita sekuda kwake ibazo roro iye mondi bazo roro kunya une kunya raro vafambiwa cha Daiti ne mapapiro dai uyandi sorore dai uyandi sorore mai Daita sekuda kake ihe ho wonji paso roro ihe wonji paso roro mai vake joko atichaenda tiri pambuya patafuna nebodi iri kudzokera moto tinda kwambuya ndokwanorara then mangwana ndipo pacha pacha muchengeta murukunzwisa saka dei dzaiva my guys for support just call others guys takatanga tise basa iri ngatipedze itese dei dzaiva my guys ane gai mbogara kwambuya vake saka afura nekumba kwambuya bodi chete kuti pana apa pasi kugara po baba Jerusalem mushawa baba Jerusalem mushawa baba Jerusalem mushawa baba Jerusalem mushawa baba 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 Jerusalem Mushawa baba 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 Jer
Jerusalem, Mushawa Baba, Right, guys, nyari kutika panapa nzulu paka kurira sanga ngoita pastor kwambuya pata kwenda kwa mai wake kwata kwenda ku destiny na matushi ni light here so that we can also come, they can show you this ninge chitika teach kana tatadza mangwana makuseni kwakachena munenge makuona shosh ninge zvakuitika ndichi ehe so guys